Yes, Masura Semuri Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where you hear the news first, alright? Nasu inotaswera tiri kuEpworth kunhamo kwamarabha uyo akashaika nezuro on Saturday after a long illness, alright? Saka takwanisa kuonawo maceleb anga ari kwana DJ Shugeta, including Regina uyo vaimboacta nawo maskits back in the days, alright? Saka zvinorwadza hama pakuti hapana kana wiki tarasikirwawo zvakare muno muZimbabwe nava musical icon Tatenda Pinjisa akashaikawo after a horrific road accident. Muri kuona zvinorwadza hama. Saka mhuri yekwaMarabha iri kuchema chemawo kuti vanzi mabills ekugara kwakaita mukomana kuchipatara nezvese zvaitika achirapwa pari kuda about 430 US. Saka ivo vabvunzwawo zvakare vakanzi right, imi pamari yatataura mune mari, vakatiwo vane 50 US. Zvinorwadza hama. Saka vari kutochemawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana pana anokwanisa kubatsira, whether vangava ma-established artist kana vamwewo zvavo vari into acting, vakwanise kuvapa a hand so that vanokwanisa kutora bhodhi yaMarabha kuti vakwanise kumuviga, right? Saka ndichakupai mavideos andauya nawo marelatives acho achitotaurawo izvozvo zvavari kutaura, including zviri kuitikawo kunamo as well. But ndisati ndakupai kuti asavera vedu veBright Connect vari kutaura kuti no, gone are the days ekuswero famba nezvimadish kana kusungirira zvimadish. No, vava kuti technology tauya nayo, chamunongoita chete kana mungori nedata mufoni menyu vanokupai neapplication movasendera madetails enyu votogadzira account yenyu zvekuti munokwanisa kuona malive football matches, latest movies or even maseries pafoni penyu on the go, or even kuona pa laptop, tablet or pa smart TV. Wow, that's beautiful. I was no further izvo hama. Saka ndichaisa ka short advert kawo ka 15 seconds advert, movabata number dzavo ndichaisa at the end of the video. Watch this. Right, so ndakukuradzai mavideos ezviri kuitika kunhamo, and at the same time nemarelatives acho achichemawo kumhuri yeZimbabwe tino vari kukumbirawo rubatsiro kuti vange vachipeya mabills ari kuda kunyika. Watch this.
ishamwari yangu ndakatamba nayo kubvira kudhara. Zvoita nezvokuti panhamo handitaridza kusvika nekuchemana. Asi zvoita nezvokuti panoda contribution yekuti panhamo ndofunga mazuva kuti hapana kana chiripo. Zvoita nezvokuti chikafu hapana. Vanhu vadodori vakuridza ngoma hapana kana chikafu. Ndatenda. Yeah, so far I think mugona tiri panhamo and my challenges are truly facing now right now ndekuti nezuro taifanira takatora board since munhu akashaya usiku wekuedza kwanezuro, so papa neurongo hwekuti board yaifanira yakauya nezuro, saka pane mabills anga achidiwa kubhadharwa kuchipatara kwaRaro Hospital aisvika $430. So vanhu vakatadza kumaneja kuraisa mari iyoyo nezuro. Mari yakareizwa ipapo ndofunga yanga iri only $50, saka vekuchipatara vakati at least dai vanga vasvika kana pahalf, at least maybe taigona kutangira ipapo, then maprocesses ese tochizoona after that. Then nhasi pazongoreizwawo tazongodedemerawo kuzongosvikawo patasvika ipapo pate notenda nekuungana kwamaita nemiro wamaita. Situation nemiro yakaita inekuti mukomana apamba nebills ranga ripanga ri $430, but nandiri ndega ndakatadza kukwanisa kuti ndiite sei ribhadhare. Madoctors vati no, tikupai board mukamboiswa kana half town, tikupai board anambotraus kana asvika pa200 unonoenda kugomo. Saka handizoti vanopiwa reboard kana kuti havate sei havapiwe. Kana wapiwawo program yautanga enderawo mberi, but transport handina. Zvimwe zvinhu zvichazoda kubatsirawo sofa handina because nachimira ndiri ndega. Notenda. Alright, nezuro takapa vanhu veruzhinji update vakanoziva kuti board yaifanira kunge yakauya nezuro, saka sematsananguro amuri kuita muchiti mari yacho haisokwanisa kunge ichikwana mupiwe board. Pane here rumwe rubatsiro rwamakawanawo kubva kune vamwe vanoita zvemitambo, ingave madrama kana kuti emafirimu vaimboshandawo namukoma marabha? Sofa hapana ambotakwanisa kutibatsirawo nomamira zvakare because board yaifanira kaya nezuro. Ivo madhokta ndakati chimbosenda $50 neiko cash, but wakazoramba kuti hanzi mari yako ichi ishoma. Tapedza kudana taura twandokugomo tizokai kumba then vana vavwacho kwazovai mhuri yeZimbabwe makadii zvenyu mose muri pano. Mimi ndofunga ndabatikana, ndarasikirwa nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yenge iri munhu wekuti takanga tichitaurirana, tainzwisisana, tichionesana sevanhu tanga tafirwa nemaperenzi tese. Sezvinei hazvo Mwari watonga kuda kwawo, hanzvadzi yangu yandisiya. Zvisinei hangu ndinoti Mwari naipapo nemiwo mutibatsirewo ndigokwanisawo kuchengetedzawo hanzvadzi yangu. Ndichiti naiwayo mashoko kufambe murugare hanzvadzi. Pamusoro vanhu vese vari pano, pamusoro emhuri yeZimbabwe, ndini mai vamarabha. Ndabatikana nezvaitwa nemwana wangu. Ndanga ndisina kutarisira kuti marabha muzuva ranhasi ndingapesane naye, asi nekuda kwaMwari ndapesaniswa nemwana wangu. Mwana wangu akarwara kwenguva ndofunga refu, asi akazoita siriyasi mu2 weeks idzo dzapfuura idzodzi. Ndopandakaona kuti mwana wangu urwere hwakurisisa, asi zvisinei Mwari vakatonga nekutonga kwavo. Nhasi pandimire ndina mai vamarabha. Marabha ndapesaniswa naye, ndarwadziwa zvikuru. Ndini mai vake vakamutakura 9 months. Zvisinei hazvo ndinoti kutonga kwaMwari, Mwari vaita sekuda kwavo. Ndinotenda hangu mhuri yeZimbabwe. Vana venyu makavazvara vari vangani uyezve anga ari wechingani? Marabha anga ari vechi3 kubva mukuvabereka kwandakavaita. Inini ndakamira pano sekudai. Mai vamarabha ndiitete vangu, hanzvadzi yababa vangu vakandibereka, iye ndakamira pano. Mumba mana baba vangu inini mai vamarabha ainzi Yudha Karomborombo. Anga ari vekupedzesera mukuberekwa mumba mana baba vedu vakatibereka isusu. Saka tete vangu vachishaya, ini ndinonzi Rudo Revani.
ndini ndakasara ndikanzi izvoni ndive uchazosara pavana vangu. Kubva ndiri kadiki natete vangu taiva tichifambidzana tichingowadzana kusvika ndikure ndizororwa. Tete vangu vakanga vangogara vachiti rudo ndive mhuri ndochazosara nemhuri yangu. Nazvini izvozvo tete vangu vakatisiya, ini ndakasara ndakamira pamhuri iyo ino yana Marabha naCharles kusvikira pari nhasi. Ndini ndinawo, ndini mai vaMarabha. Asi kunze kwaMarabha tingati here pane umwe mwana zvakare ari kuita zvemutambo izvi? Hakuna mwari kuita zvemutambo. Marabha kakabva kari kadiki diki. Marabha tichitoseka chitamba mahumbwa achiita zvaita izvozvo Charles zvingoti uyu Charles anopenga zviko zvaanotiitira kusvika zvatozobudirira kusvika pari zvino. Kumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mundibatsirewo izvozvo ndakamira pano sekudaika. Muroora vangu mukadzi waMarabha haasi pano. Marabha achitanga kurwara muroora akatongobuda, takazongonzwa kunzi mukadzi waMarabha atiza aenda. Izvozvi mhuri yeZimbabwe ichitaura kudai handisi kutoziva kuti mudzimai vaMarabha ari kupi nemhuri. Akabereka vana vatatu. Wekutanga anoti Yudha, wechipiri anonzi Nyasha, wechitatu zita rake ndarikanga handisi kutoziva. Asi mukadzi waMarabha akabuda musha muno ane vana vatatu. Izvozvi takamira pano hatisi kuziva kuti muroora vedu ari kupi. Kana ari kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe ichitaura kudai ndina amwene vake, ndinoda kuti auye parufu rwemwana wangu, auye nemhuri iyoyo. Panapa vana ivava vanofanira kuchema baba vavo Marabha. Yudha kana achizvinzwa achitaura kudai ndiri kuti Yudha uya ucheme mai baba vako. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe mundibatsirewo. Kana ndichitaura kudai ndoda kuti mundibatsirewo. Mukadzi vaMarabha hatina pari zvinozvi. Ndiri kuti kana ari kunzwa kutaura kwangu samwene vake mhuri yeZimbabwe, mukadzi waMarabha ngauye nevana wazochema baba wavo. Kuna Yudha naNyasha nemumwe wacho mudiki musikana. Marabha akabereka vana ivava vari vatatu nemudzimai wake yeye wekutanga. Saka mudzimai akangobuda mukati kuburikidza kwekurwara kwanga kwakuita Marabha achibva angoenda. Saka ndiri kuti kana ari kuzvinzwa mai Yudha uya nemhuri, Marabha atisiya, uya nemhuri pano wacheme baba wavo Yudha naNyasha nemumwe wacho mudiki. Tinokudai parufu rwaMarabha. Tungowapa 2 minutes wapedze Chandida kunyatsoudza mhuri yeZimbabwe zvamuri kufunga tanzi Regina aida naMarabha danhakafuti no vanhu vaiva Marabha nhakafuti kafupi ndimona ndi mudara wangu munhu zamute ndinoga ndakatoti kafupendzisa zvakaona mukati meupenyu hwangu
zvavafanira marabha ndichimona yanjadzi yangu handikati ndibaba Yuta, baba Ngandi, baba Clive. Sakawo vane mashoko avanotaura ndinoonera munondiita aiwa guys, munhu ngagara nemaoko ake, indagarawo nezvakandinoziya. Tipo pakuchema nekunyaradzana nemhuri yekwaMarabha panondatsikwa nababa Ngano vekapfuki uye ari kuratidza kuti ari kurwadziwa, ari kudzidziwa mukati memwoyo wake nechii chiko chiri pano. Makadini bavangu nematambudziko timakafamba naMarabha kunokuratidza chii chiko chiri pano masvika tinoti tino urombo nekurasikirwa kwenyu sevanhu vanoekta madhirama, semhuri yeZimbabwe, semhuri yekwaMarabha, semunhu anga ari close naMarabha, tinoti tino urombo mhuri yeZimbabwe. Kapfupi watadza kutaura, wati handina akawanda ekuta nokuti ndiri kurwadziwa, ndakaremerwa. Chiko chokuda kumbonyasoitika mukati memhuri yeZimbabwe? Tabva kuchema tatenda pinjisi nguva ino taakuchema Marabha.